Zeki chairperson Priscilla Chigumba aiwa ochizobatwa oneka kuti aiwa angari involved aiwa mumari yakaswandirwa nana Wikino Chivhayo 40 million. Saka pena mashoko ari kubuda panapa pa the news hoax vachibuditsa vanyaso exposer evidence vinyasoratidza kuti aiwa Priscilla Chigumba anga arimo mudhiri rakaitiwa noti bo subscribe like otina on the bell icon. Tipinda mu the news hoax vanyara vachiti the Zimbabwe Electoral Commission chairperson Priscilla Chigumba is caught in the eye of a storm over the 40 million tender scandal, which involves controversial businessmen Wikino Chivhayo, Moses Mpo, Mike Chimombe, and Pedzisai Sakupwanya, as well Chief Secretary to Cabinet Martin Rushwaya, and Central Intelligence Organization Director General Isaac Moyo, amongst others. Do much aiwa Priscilla Chigumba atuva involved akutonzi aiwa aivemo mu 40 million. Zvizomuza kuti Priscilla Chigumba aiwa ndiye chairperson weZeki. Pana mari payaizombobuda asingatombozivi, zvatongobuda pachino kuti aiwa vatongobata kuti they are involved. Saka chimbotiudzai kuti munoti kuti pamusoro pechitiko ichi, uye zvezvamunonyasa kuziva kuti Zac yemunyika yeZimbabwe, Zimbabwe Anti-Corruption Commission, ndio iri kuita emenhand pana Wikino Chivhayo nevamwe vese ava vachita vadawo vaita mainterview. Zviri viable here? Munofunga kuti pane chichabudirira here kana zvichasovha kuti 40 million iri ikavhiyo? Aiwa chimbotiudzai mafungiro enyu pinai comment section medu mutidze mafungiro enyu, andi kuti musangano subscribe, kulike channel tina on the bell icon.